Modi chinja muntu randiri pano. Muri sei vanhu vaJesu? Yes chero. Ndisei inda kuita musalala kudai. Nhasi ndotokuzonesa zviri kuoneka here kuti nhasi ndaita make up. Zviri kuoneka mbichana. Saka ndotichiva makanike. Zviri kuoneka makachena kandi vamawere chimbomhorosana ine kuti mhoro yemashamarieni. Yewe masamarians. Muri giri kuvaziva. Muri makanika munomuduma. Kwa mune mashamarienzi vanotogadzirwa mota munobuduma. Muziva sei? Takapane mumwe akatombouya panapa musi watakauya badima musipo. Uri sei? Yewe Ini ndiri bo zvakuti ndiri bo. wakati upenyu. Hai Brian Mataramvura. Uri sei Brian? Ndiri paimperiod tiri muduma. Togara tingori muduma everyday. Brian Mataramvura hanzi anobva kupi hanzi Brian Mataramvura? Paita hama yako iri panapa. Mumuziva? Ano indonzi wisdom gwegwerere. Gwegwerere? Gwegwerere bore? How are you? How are you? Ever nice? Mune asi kunomuduma munogara nechepaki. How are you going down? Mushande kupi? Udandirovesa necopyright. Urevesa rini? You answer shame. Yeah, my Hannah, need to go. And the bubble. So, Modi modern Brian, and the come Zamiri, Kuchifu. Mingi zvapinda atauri. Hanzi wekwani Mudzamiri Bohera. Bohera kuisa Bohera isu. Bohera nepatitori kunokuka totova kurena kure sikamboiti. Hanzi tori Bohera ndokwavari mufunge vatori Bohera izvo zvana shima. Isati kubhuira iwe nyacha wokuti kubhuira sei? Ndikubvunza munhu ari mucomment section iwe. Isi tiri kuduma ndopatiri izvo zvitiri paduma. Alright. Masha yako kubhibhita muduma ndo matiri. Nabudhi vangu vanogadzira makanika vakuru chaizvo mumanyika. Alright, nichashinga yangu mota very soon mundigadziriro. Alright, number dzingu 0772. Unogona kufikwa nemota rumhai washinda kachinda. Saka vanokubatai pachi? Pa 0772 472 212. Yangu haifani kufa. Yangu haifaniri kukwira manyika. Zvakati ndikadii naibhuti. Alright, gaimbotaura neshamwari dzangu idzatika iri bho. Saka ndeipenya mana. Zviri sei? Yes, kana mwana mai wangu. Okay. Ndinenge ndadzisiya paekera kumashure kwana ndakagara. Kana muhomwe. Ndichazi ndaisa paiki. Ndichazi ndaisa paimakii. Andina wavo. Mira nditarisire baba makii 1 second. Alright, iri nditarise. Richard ushe uri sei kuti iri bho. Esnati janda. NLK kunesai ndeipi ndiri bho. Hanzi nauruku wozheri nyasha ichena. How are you? Ini ndiri bho. Hanzi present I'm a dancer. Really? Chokwadi here chocho. Hakusandiudza kwandiri kutobva kutoudzwa izvozvi kuti munhu uyu anenge ari kuzivikanwa kuti ndiani. Ina handisi kumuziva.
ndabva kusenderwa meseji nemwe munhu unomuziva. Hanzi munhu uyu aimbogara kuGlenville 3. Ndozvandiri kuudzwa izvozvi. Saka hanzi waimboita zvokufotokopa here hamene pamagrosa pa3. Ina handisi kumuziva. Hanzi ndo madhiri akaita mupesi uyu, saka indamushayiwa kuti ndianini. Hanzi present amedenta. Munhu wacho anditextira kuti iwe saka munhu uyu kana waifotokopa zvokuzonzi madhensa zvakabva kupi manje, handichahwisisi manje. Naiwe ndiudze ndikutumirwa mascreenshots nanauyu neazvanzi dzangu zichinditi koma haufa. Ndikati iwe ina asitomboziva kuti chichikuitika kubva makuseni ndichingotumirwa nzi one zvikuitika po. Ndikati ina handitoziva kuti munhu wacho ndiyani waona. Saka pane azonditi zvoni ndomuziva munhu wachoni aifotokopa paGlenville 3 ndopaita zvokufotokopa, but inini handisi ndamushaya ndatadza kumuziva kuti ndiani. Saka pane munhu atanzi ndomuziva, ini handisi kumuziva. Kana pamwe ndanga ndichimuziva kunena mukanga mafesi, asi handimuzive ini, asi hanzi aita zvokufotokopa. Hanzi Shero the dancer. Ndaitoziva kuti mwana wangu zvakamuomera sezvekutamba hazvigoni zvika. Ndazvigonoka waitokuhira ndafana kusekeni ndati yesvo rega ndinatsosvika kwatinoda kuenda padubaba ndindere hangu live ndiseke kuti mashura aya wedu pandatongonzwa kuti hanzi anga ari pa3 ndangoti amheno pamwe ane madaka ake neni ndingaita sei munhu wacho ini handisi kumuziva ini. Hanzi cyberbullying Shero wari not narumbidza ichiwewete. Anotopenga ndatatotira kutoti nditongoita live ndichoseka kudai nhayo kuti nigirikini yanzani hazvanzi yangu yange yakunditumira mameseji ichiti vanhu nevamwe vanhu vangu vachinditumira mameseji achiti ko muruzere kuti chichikuitika apa. Ndikati evo imi vanhu handitozvizivi even peji racho ratoposta handitorifollowiwo futi. Saka pamwe ende ndatoshamisika because this video ndofunga ndeyariniko, haisi yelast monday here. Ipi iyoyo? Wedzi ndigirikini pamwe uyu wacho aposta nhasi kuti watonga achitondistoka zvokuderoka kusvika kunonhonga comment yacho from last month to that extent. I didn't know kuti ndinotori nestoka inondistoka to that extent. Thank you very much. It makes me feel proud kuti ndinotostokewa to that extent waona, because the video is more than like 2 weeks old now. And this page raenda kunovhovhonora shamwari gaya kuti kundiona live stream ichipera memwana achitsvaga macomments ese iwayo is something chinoita kuti ndive proud nebasa randiri kuita iri remalive stream. Saka ndatofara sikamboiti ndikati ndaisaziva kuti vanotondistokawo peji iroro. It's something chiri very enthusiastic kwandiriwo as well. Asi right now ndiri muduma zvangu. Ndichazoenda kumba time mbori muduma. Oyayaya. Unogoti chinaiwe. Ndiri kuverenga hangu makomenda, ndiri kuverenga hangu ayaya. Hanzi nyasha uri kuita kupenya. Hanzi hakusi tiri kuzora kuita kupenya kwazora cooking oil. Ndozvandiri kuseka ndigere panapa. Hanzi nyasha nhasi waita kupushika hakusi tiri kuzora kupenya sezvazora cooking oil. Asi iwe handichazvitore mushe pamwe ndiwe yodhensa wakuda kuti tanga kuti blamesa nevanhu vako kunoku. Inini Eka ndotozvidawo ndakaoma mutezo ini.
ndotozvida wei ndoda kugara pazvitina izvi but ngandibvunze ndotendekwa kugara pazvitina wezvereshe naibhudhi hanzi page remaghost shema don't put it in your head naye yeukaima moyo hanzi page remaghost shema don't put it in your head ndikanzi namai nyashashongibaya zvipokwe ndapedza nazveni chero hanzi naye ukaima moyo uyanoharirwa from zvangu otherwise chimbotoisako vanhu apa ndimbotoona vana baba vaenda manyika umu ndati handidi kuindeni kwavaenda kwacho ndokuziva kundibhoweni kunenge kuri q inde ndauda zvokutogara pasi mira ndiise lingi vanhu vambojoina ndambotaura nevanhu nyaya ona shamwari skini yangu kumusha kuri ndiramba kakuzviona ndikuzviona kuti kumusha mudima zvino ndikagara mudima munomu ndinowanepiwe kunotora madhensi naimi ino future yangu inozondimita sei future yangu inondimita sei munomuyekera manyika umo ndinogona kuzonomutambe here manje ndazoseka nhasi nembomwa mvura chamwari panyika kuzotambika heroko kunobuda sei dai anga ndiudza kuti bhawara takatamba racho regurupu nevanhu vacho nirainzani zvaidananeka ndizive vanhu vane basa here chikuru kutamba vanhu havana kana basa chikuru tatamba shamari chikuru kutamba zvevanhu hazvina kana basa iwe chikuru kutamba as long watamba zvichiunza mari mukambani bozvaoti mabvinzwa vanhu bozvaoti guys pindai mubhokisi timbotaura nyaya ndati chikuru kutamba as long handiti munhu mabasa akasiyana munhu anoswera achineseka nekutamba kwemunhu kuti zvadii mabasa akasiyana bhizinesi rakasiyana iwe uri kuita nezveya ndiyapa zvekufotokopa zviri kumunzira mari mukambani isu hedu tiri kuitawo zvedu zvekutamba zviri kutunzira mari mukambani bozvaoti vanhu vari richi muno muduma very richi kwete zvekuseka zvandotooneni shuwa vanhu vane mari muno uku kuti kudivi uko kunenge kuchingofamba nemota kudivi reuko kunenge kuchingofamba dzimwe dzobuda neuko saka ndotofunga kuti one way here kuti chii tingi itori one way kutozvinotisa nhasi inogona itori one way kuti uku ndo entrance iyo ndo exit ndichatotsvagawo rumu yekurenda muduma ini kana ndanyanya kubweka nekugara mutaundi muharare ndo yangu kuzogara muno muduma ndakagara muduma ndo ndangowanikirwa muduma zviri sei nyasha ndati kuda kugara kumusha here aiwa muduma kutaundi shamwari muduma mutaundi shamwari tori taundi tori like nice taundi chaiyo nhasi tinganiko hana chatozii nhasi haurevesi bona uko hanzi ndokugmb uko pane building iri apape ndotova gmb yo ndakutori kutaundi aiwa nekutamba kwacheni what it doesn't matter handisi kuona video yako ngaise video kuti ndikwanise kumuedha handisi kuona video ndikuona pari blank akanzi doesn't matter doesn't matter mandinyadzi munhu ndamunhu face iwewe Tony ndamuna face yake hello doesn't matter echo it doesn't matter video haichaoneki video yadoesn't
Doesn't matter. Doesn't matter. Uri bro. Zviri sei? Mapisa zveshuwa zvaMwari. Doesn't matter ari kubroka. Doesn't matter network haisi kunyatsoita. Doesn't matter. Doesn't matter Frieza uripi Dazi? Dazi? Doesn't matter. Where are you? Doesn't matter. So. Dazi. Patience inyanya ndokuyanda. Yeah. Peshi. Hello. Hi. Hello. Zviri sei? Beautiful guys, how are you? Beautiful. Sei Coco. Doesn't matter network you. Beautiful. Kuri sei kwamuri? Kuno kuri bota izvo. Muri kupi mazuva? Rega ndidonhe wangu ndaona kuti network iri kundinetsa saka rega ndidonhe apa ndandodombotaura nashema namoklika futi lingi modzoka zvoita mamuchindora nhema izi mavhongoma ega aingu achingokwira nekudzika muduma vanhu vemuduma ka dati wasarenda ini ndatombotama ini ndigare muduma zviri sei peshi guys ndandakarohwa nematanseuri ndakanamwa netanseuri rimwe ranga riri serious ndichitadza kana kusimuka kana kugara very sorry ndabhoyiko zvinezvi ndotopesa kosi yangu ini ndofunga ndasarawo ne2 days pakaipa ndaitadza kana kuvhura muromo Onesimus inonzi chi joina nelink ndaisa link mina ndikuisire futi link wojoina nelink kuri sei kubasa peshi kuri bhosha mwari kuri bhosha nzwa nelockdown iwe wati uri kupi zviye iwe kusouth here ndakangamweni ndiri kujoburg handanzwa nekuchina mani ndombuta chimwa mvura guys unongoziva ka munhu kana wakuda kuenda unomwa mvura yakawanda hamana bayai lingi mujoine live saka kuri sei kujoburg sister peshi joburg kuri bhosha kuri right chaizvo kuri muri kusaidi zipi vasi kuchatinzwa ndiri kucampton park Campton amana wana kubva pandakaita kuSouth Africa iko nezvi ndakwagutu kwamupana pasi ukoko tasaone back to normal amana zuva ngarisa ndidero mana vadona hai nyasha shamwari nyasha kuonere zvinoita ndinofanira ndombonyatsa kuti ndakadzokera kana kuti handibude panze yes doesn't matter adzoka futi doesn't matter doesn't matter adzoka does matter ndatombopagara kusvika doesn't matter. Hello, it seems like I'm network yet does network yet does iri kunetsa that network yet does iri kubreaka
Kuduma. Network yani yadazi. Network yet doesn't matter one. Iwonya shakala umbonitsvagawo shamwari munhu akangainda uno mbonitsvagawo ndinzwe ndisei Ndikutsvage unonzi kwani kwakitsi yatotal wakanoti zizi uku wakanoti zizi ingandogara ndakasenda maaudio one. iwe shamwari unobvunza zvenhaiwo kuti kokusaita mavhidhiyo malive aufa unondibvunza ndinoda kubvunzwa ndinotoda zvekubvunzwa wondibvunza paya ndoti wangu mahwani hanzi mai vadoesn't matter vanga vaitwekwa kuzotumidza mwana zita rekuti doesn't matter izita rake chairo chairo here. I doubt izita repasocial media nderepasocial media rogona kunge ritori rake chairo chairo sanga adonha ndandichinzwa maecos ndandisanyasonzwe musha. Alright. Nhasi takachikora nhasi weekend plus lockdown yanga ichitisungira. Pastage nambani? Tiri pastage 4 now. Isu tiri pachiko isu? Isa ndisi tiri pachiko here in mastage chandisizivi. Ndongobva kuti tiri mu lockdown. Alright, kunoku takatodzoserwa ku stage 4 because Johannesburg kuri kunyanya macases acho nasaka they had to. Ndeyekuti chi fonde yekuti hamutesi hamende kubasa. Yeah, for like my schools akavharwa and all that saka yeah. Saka kuno tiri pa 4 ndo yekupesera handiti 4 I think is the because akusika kune stage 5 here iriko 5 saka kana kune 5 na 6 uriko pakatanga stage 5 kanobva taenda mu4 but kuno kuti kwanzi kwane curfew what yekuti na 5 6 I'm not so sure ndingakapa nemine ndozivire pinyo kuno zvinhu zvacho zvanyanya kutora too long saka you end up usisatozive zvimwe zvinhu zvakawanda zviri kufamba sei. Mazuva ndichatomazivini uchizoti musofezivini ameno ukungorarama uchienda chero ndamuka mangwana acho chero senge pawiki rineirika wiki rineiri handitozivi vata nguva nchimuka nguva ichizodi I don't remember. Yeah, life can be that hectic sometimes. Iwe unongowanzwa kuti yesu neusingachazivi manje kuti chii papo zvinoita as long as uchiri kungopusha chete uchiri kurarama unongoti zameno ikoko. Taura hako hanzi that is my name guy I will show you my details doesn't matter manje abva adonha manje network yako ma1 he ngakwire mutata genetwork kuti kuchechi nelockdown imunoinda kuchechi I don't think so. I think my gatherings are kungoitwa like my funerals of about 50 people so not more than. Anonzi nyashanya ajoina kuseruko ndokumbirwa dutene video yako on kuti ndikwanise kueda haasi chihelelere
anokwanisa kuti ndonhangu ndongoona hangu face kuseri ndozomuedha kupamupambera iyo oda kuti zvikufamba sei mashuwaka You guys, bye-bye. Regai vamavapindewo. ngonenge iyotori kambani yevanhu ke tinongoonekekera ndikuda ndikutoitira vanhu rusha uri kumboita nezveko iwe naiwe Sharon Chikomanzera ndaenda kugara pano kugara panapa ndinochita rusha ndandigare panapa robva raita maungirira tena vhidhiyo yako oni ndingokuona kuseri kana wazofunga kudzima kamera wazodzima wapa uyu ndingokuonawo face ndaita manjini kugara kuno ungazomboti ndinaaita muslay few weeks dzangu dzandakadhenza zvangu kuSouth Africa nhaye wenyasha atene here unotaita sei waponzwa abva adzika nyasha nyawi abva adzika ndamuti atene vhidhiyo ndobva adonha we don't want to store though ndayaiswaitwa makeup nani wati waitwa makeup nani ndango ndivanesa handizora ndivanesa ndaziva ndati few sangana nenhasi pano dai few chichoiwa zvacho chanditandadzawo futi pano vanhu vaenda vadzoki izvozvi hana nema kiu inoitwa kwaekera kwaEzichards kwavaenda uka unogara pasi chamwana ndikurava nhema vanhu vanenge vane zvitirori memwe neimomo havarifambira iniroro harifambi zvachose apa nhasi mugovera apa nhasi Saturday baita kunzi mugovera nashe ndatozvirambira kuita izvozvo kwaekera chamwari kunda kunomira mutsetse uchisundana nezvibhokisi ndakanambovata masikati ndakatokuvara nehope zvangu kushaya zvekuita zvakunoita 2 seconds ndiro vanodzoka izvozvi kunyengera kuti tisapechipalevi 30 minutes tobva taenda maybe 30 minutes anenge ari kuramba achitsvaya It doesn't matter. Does it? Doesn't matter. Thank you, Pepe. Thank you, Pepe. Pepe, Ruth worship. Thank you so much. Problem ni How? yangu ya donors. Network yangu iri kunetsa shema ndandoda kuti zvari kuita nhasi. Miss. I'm sorry, Shamito. It doesn't matter. Kuri kunetsa network yako. Pano ndisi kuno kutuma muduma chaimo muduma padivi nemakoma makomo chaiwo wakanditenderedza asi network yangu iri kungoita ndikuzva nhasi une network yakanyatsodzikamira uri kumusha here aisho uri kumusha ndiri kwanyika nokumwa ndotoreva nhema zvandotoreva ndoriona sebooster repanyika nhandiwe makomo osaya unoona akanditenderedza unoona surrounded by the mountains and stop off makomo oga umwe ndikureva nhema wamona kusvika kwose uko ndakatenderedzwa nemakomo urudzoka rinobva mumusha oti giroke ufanira kundichengetera kanzunguwa kubva mumusha wesa panodziya
Ndina simba rekusenga. Ndina simba rekusenga. Hakuna wondichengetera nzungu. Basi baba era. Ukuita kuvatarisa nemota kufamba navo. Ngava chidzoka chamwari nguva vaenda ikoko. Ndakuda kuinda kumbeni. Baba kwenda kuenda wani 30 minutes wainda mamanja pa. Iwe chamwari unoziva here chigwidza chekwedu ichocho kubva nekira kwavanga vaenda vacho motodzokera nekwavaenda tozodai zigwidza rekwedu uko pane mufambo chamwari handi kurara nhema chamwari nemufambo usingamboiti nosvika ikoko kumba wanzwa nekuchukutywa chukutywa uzosvika usiku yapinda manjenjenje dzekumboekera unoziva yeshungu dzekumboda mboona kuti kwakaita sei kunhu kumberi ikoko kungokuinda mumwe musi ndichingodzira nechidayo iyi manjenjenje uri kutaurisa kana manjenjenje apinda palive manjenjenje avayo Yes, kani nyasha. ndiri bhoko nhasi makadzima kamera Ndakavata. Yes, shema. long drive Iwe uri kuti haudi kutakura nzungu uchibva nadzo kwanyika kuti unenge wakadzitsiga nemusoro here? imbo zvibvunza anenge achirwadziwa chayandomupenyu zvotomboona baba emunyazinzwa kuti yes Kuri sei kwanyika? kuri bho Saka kwanyika ndo padhuze nekwaRoy. paroi pamberi apa Yes, man. kamwana ukasvika paroi unowatosvika panyika Kwandomboziva here? Handoziva kwese shamwari, masvingo ndoziva mazita ese, kwaRoy, kwaGutu, kwaMupandawana, kuZaka, kuJerera, paMushana, kwaMutero, kwaMukaro. Handikuziva. Kuri sei? paroi tinotenda kuti akuenda kunonzi kuchiredzo ndopatinotina napo tichienda kuchiredzo ndopaziva paroi Kuri sei nyati? uri bho tosuwa hangu kumba chete Uya. ndakuda kuinda kumba ino Hande tinogashira nzungu dziri kubva kubhikita idzi. handii zvekutakura muna munhu oratidza zvekutakura uyatisvibirire tese atakaita kudai izvi arapa kutakura arambondigira nzuru Saka muziva wedu Saka unoya nenyimo, unoya nechibage. uyero anouya nacho uziva kuti zunhu rineirike athink ijimu chete simudzasimbiga kutoreva kuti kudai ijimu asi hamuna chunhu shuwa togara chipauya panapa kasi saka rinoita maungira ndaitofunga kuti kana ndo munoiswa mabago vanhu vachipima vachiita zvegmb Finish. handi kutonasa kutoti panguroto zvinoiswa sejimu kuda Undiigirewo heti. Wanzwa. Shema. handi muri kwadzivotengesewa here mufanira kutotivigira ndimi Aiwa ndamboiona yakadaro. ini ndakaipona baba Kuzi dzaidziona kadzi chingopfekwa nanakanda bongo men. hezvo atokunanakanda nditori neyangu mira ndopfekawo yangu ndipo heti yangu nditori neyangu Yes, man. nditori neyangu dotopfekawo yangu yashero yakazonaka kudarika yangu ndofamba nababa Nyasha zvakasingatombokwane mumusoro. kanokwana nye ndakaisa wigi
Iwigi riri mumusoro. Hello. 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 Hey Casey, how are you? How are you? Tiri. Mira. Mira ndikufonere. Tikati kusara Diamond ndiye wainta uri chibheke koko wachinta. Yeah. Red cap. Chigayo guys. Hey Casey, how are you? Satedzere shema ari kutonga ari ku. Shero hanzi esina vani. Satedzere shema. Casey ndiye. Shero hanzi esina vani. Ndiipi ndiri kubva pane. Vanhu vanaitara veve Murinde. Ari kufamba siyana naye. Asi ari kufamba siyana naye musamutevedzera. Ari pasi. Asi ndinoita sebenzi. Uri sei hako Casey? Uri kufa? Ndiwe zvako Casey. Ndini. Uri kupi? Ndiri kuNamibia. Atouyawo. Uri kupisa kuno. Kuri kupisa? Kupisa. Zviona. Pari sei paNamibia apa? PaNamibia hey. Paripo. Yeah, tikuzviona. Namibia ndikune beach. Kune masika, kune beach ko. Ngona Bati kupisa ere. Bati kupisa ere. Kupisa ere. Unotsuka nekutsva. Unoita yellow bone nekutsva nezuva. Unopisa ere makaita yellow bone kudhara uko. Aiwa, zuva racho ndorinokutsvukisa. Hanzi zuva ndori kutitsvukisa. Wagara pazuva naye. Pinda, ko handi ndikageza. Mama kutoda. Ko handi ndikatondogezera, asi ndikatonyorwa ndigezi. Ndinakidza. Ndikatondogeza ndikatonyorwa ndigezi wandisekeza. It say weekend. Yes, and Casey. It say weekend. Amen, Oka. Pone mupende piko share. Urikuitei. Handichatomboziva kuti weekend chii. Urungoshanda here titinoitika. Baba vandikangamwa naDiamond kuda tondikangamweni. Hazvina basa. Padivi zvake. Ndikangamwa. Ozotifunga wakuita. Hazvina basa. Hazvina basa. Ndiani Florence Nyonga zviri sei? Zviri sei Shema? Zviri sei? How are you? Shema, how are you? Kuri sei? Kurai. Muri kusikana. Ndiri kuHarare. KwaRarare usei musikabatiki. Tiriko zvedu pamebhoreni shops apa titori kubasa. Vanhu vakuuya manje vakati wandei vakuuya. Hey sister Rudo, how are you?
Kutaduka kubasa kana Anyasha. iwe tanga tinetsekana nekupinda paline but kubvepo tiripo. Mamuripo ndoshata vanhu vakuuya manje, at least vanhu vakuuya vakuita vachiuya manje vakuita vachiuya itai muuya sikana tiite meeting. Then ndokumbirawo kuona video Yes, everybody mashema ndona renzi video yemashure ndobva ndakuisa ndinozodzima yekamera shema handisi kuda zvokutaura newe wakavhaira ndokumbirotengera kamera on nezodzima Angela, please. Kamera on, please. Ndichauya ugozondisawo makeup Shema. Ndisingagoni ndoda kutoisiwawo. Pane yandinogona vakarova ndototi hey zvazvinhu. Ndisina kutoisiwa. Yesi Kesi, yesi Omi, yesi Florence, yesi Rudo Marwa. Yesi manjenje, urisei manjenje. Pachi pamwe Shema, pachi pamwe Nyasha, pachi pamwe Nini. Pamweni. Ndenzile ndokumbirotendera vikamera on, mukangonditendera kamera on 2 seconds. Ndongokuona ndobva ndaizima. Anonzi Zenzile. Yes, manjenjenje. Yesi Rudo Marwadzo, zviri same. Nyasha uzive Zenzile here Nyasha? Nyasha uzive Zenzile? Ndoda kungoona video yake ndobva ndatomueda anobva adzima hake kamera ndaona kuseri. Muise Zenzile ndomuziva. Chikomba changu. Chikomba chamai. Ndebishero urisei. Zenzile. Debi. Ndongoedha vanhu ruri kuseri kuti mukwana. Wadishero wasei. Bye guys. Oi, bye. Bye Kesi. Chitapa. Zenzile mhoro. Zenzile. Ndiripo urisei Zenzile washero. Watiko Shero? Aiwa iwe uri Zenzile washema. Uri Zenzile washema hausi Zenzile washero ungazvifadza zvako. Zvakasiyana chii kuti washero kana kuti washema? Vatori vanhu tu vakasiyana. Iwe uri Zenzile washema kwete washero. Usandipikise futi. Mawanga pane nyaya. Sisa Rudo ngaasandipikise. Ndizenzile washema kwete washero. Ndewashema zveshuwa ndewashema. Vanenge ari mawanja. Kwete washero. Iri seiko weekend nice Richard. Wona Zenzile. Iwo muromo wangu uyu naenda kuti Richard. Ameno nai pakanzi Zenzile. Zvakaoma. Ndiani taura nyaya yako. Ndinofunga umwe Richard. Wasei Zenzile. Jana ndifunza nhasi uno. Wanga asingandifunzi pesa pachizuri washema. Iwe unongondifunzira pano. Shero njai. Wakadii kundibvunza kuseri kwokuti Shero. Mwakanga nakukubvunza. Sorry hako kana ndisina kukubvunza but I still remember kunge ndakakubvunza. Ndiani ari pane noise? Pane mhepo. Ndishema ari kumasvingo. Alright. Ndanda kuti ndimisusu Rudo Marwa.
mubedroom makatoti pfee makugeze chaiko. Kuna zuva here kwenyu? Kune kakwakarara kuchinaya kuri kunaya ezvinezvi kwatombostopa mbichana hakuna zuva zvako but kune kahit karine moist kari moist. Tamirai kuno takambokuudzai. Aiwa kwenyuko kunotonhora zviri wesi uku last night kwamuchitonhora ndikati kuScotland kutori wesi. Kana kuri kupisa mufungeyo. Zvenyu asikana tichauyako. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Ndakambogara koko kuDumfries Kane. Watishero. Ndane 45 minutes ndasiwa pano kuda vanhu havatokwidza ini ndingori pano. Pamwe vatokumba kare vachazozviona chahoko. Ndopamusha pako panapa newe Shema. Sevati ngatitange tamanya uko tokozoga chimutora dando zvavatoita vaenda kuzviraundi zvavo wakanganwikwa vatoita zvakanaka hezvo takutotaura newe vaita havo shu minedzirwa pamanje mina ndikudzei guys babaaamanyika munhu wese ndingati amanjera avafa munhu wese kuti katasvika kupa mukora kuti nti kweyo unenge usingamhoreswi here? ndinonondiziva zvekuno sori hako wotozikanwa shamwari kuti zvifambi. Don't worry, vachakuziva through baba saka don't worry zvavo. Aiwa kusvika tasvika ekera ndifunga kuti izvozvi kuti avaindepi handitatohusisa sori hako saka Shema iripo ndangoona uri live ndikati nditi ndipinde nditi ndeipindeipi panyikapo reta sei newe Shema saka uri kudzokera riine Harare taunyatsonzwisa kuti kumashure uko hakuna zviri kutengeswa here zvinonaka chichichi hanzi bhai ndakuendaini bhai Shema bhai ombi bhai rudo bhai mashema ndati kumashure ikoko hakuna zvinhu ndati kumashingo ikoko hakuna zvinhu zvikutengeswa here zvinonaka chichichi mananga chichichi zvekuti uende nazvo kuHarare titengerewo hama dzedu asikana. Asi rudo manhanga enguva ino here? Manhanga haana kuita. Manhanga haachanaki futi. Iwe isu kwandinobva manhanga anokohwewa oiswa kunoiswa chibage kwekwe kumatara echibage unotadya kana throughout the year. But anenge asanaki. Hamene zvaanenge akuita serious. Kune chii chiri kutengeswa iwe Shema mani taura maonyeni muriwo chichi makabheji chichichi. Hakuna izvozvo. Kune chii? Tandi kuti I think nyimo ndofunga. Dziri kutengeswa asati hakuitwe hot culture here uko asi kunopisa stereka hakuitwe hot culture here uko. Izvi zvamukutaura zvakaita sana madomasi muriwo watiwatika zvoita kuna naAugust. Nguva yekuti vanhu chirimo vanenge magadheni. Aiwa sori zvako vanhu vokumashingo. Repi yavo handinambokusvika kugadheni kwacho. Aiwa vanhu vokumashingo vanenungo asikana because hot culture should be all round the year. Muriwo nemakabheji should all round the year. Neonyeni chichi nemakabheji. Zvofanira kuti weather kwakanaya kana kwakatonhora. Nezvo vanenge vachiri kukohwa nguva yemagadheni haisati yanyatsotanga. Saka hakuna kana mbudzi dzinotengeswa kana chii. Mbudzi? Saka munoda kuti itwe sei yovhiyiwa yoenda iri nyama? Ndozvandiri kubvunza kana Ishema. Ameno ndichavhunza hangu. Handambobvira ndabvunzaini. Useka zvekuseka nekuvhiya mbudzi vedu we. Novhiyiwa nadhai. Anotengesa. Mati? Dhai anovhiya. Ndichavhunza kuti anotengesa chii. Handizivi ngareva nhema ini. Kana anodzi mayaya isu tinati mapikoko munati machizviye.
Manodzimai mahuku aya ane magarukuni magarukuni zita racho rifani. The thing now is isusu tichiri kuti vanoita inonzi subsistence farming kaya yekuti vanongozvirimira kana ngozviitira zvinhu zvefamily, like they don't really sell kunze kwechibage. Then zviyo I'm not so sure because normally zviyo ndezvekuti vabike madhara. Aiwa vachitsvaga bvunza kuti zviyo havasi kutengesa here akati nhema ndisati ndaziva kuti chicho vari kutengesa izvizvi. Chibage ndochandoziva kuti vanombotengesa chibage. zvino chibage chinobva nani kubva mumasvingo kwese uku kupinda muHarare? Meno vamwe vachimbotaura zvekuti nzungu kuti dzouya sei kuHarare. Saka kuna baba kana vauya kuti chii chavari kutengesa izvozvo. chibage chinochita mari tsaga. Chibage chinochitwa mari tsaga. Handitozivi nerosengwanani verisa chikuwadzira chiyekera 50 kg. Yakakura. Ndichavabvunza baba kana vauya kuti chavari kutengesa. Saka iwo uri sei? Ilipstick yomuruzevha shema amai zvakatooma shuwa. Andichipinda mugrowth point semajezi. Semadhenza ona. Inyaya yemadhensa iyi. Mune muchidhensa chiko nhaiwe Shero? Handitozivi kuti ndaidhensei. Aya, maidhensei pai futi maidhensa pai? Kuchechi here? Kumashopisi? Pagrowth point? Paroad show? Maidhensa pai? Ndakazoripira kuda paroad show. Vaiyekera vaitamba neni ndivanani handitozivi. Zvakaoma. Ni up to now ndoda kutoizivawo handitozivi weni. Saka maitamba sechi mavakakuruka bhendere maitambeivo. Kuti taitamba maups here kana kuti rakaraka. Motamba rakaraka. Ini kwatakazoba doro racho ikoko guys. Munhu andipinda oda kuda kundipinda yamwari. Vakazvivo kutsvaga atsvaga attention. Tete vechidiki vakadi vakaenda here? Tete vechidiki vakanakidza ndakati uyu ndofunga ndiye gotwe racho aringoti tete vechidiki kuti ndione ndinini mudiki. Isisa rudo mukutaurira pasi. Ndati tete vechidiki ndakafuti ava ndogotwa ava chete nekuti maitira ari kuita kuti tete obva vati vechidiki. Tete second from last. Okay. Wakashayika thing nditori form 1 2001. Okay. Second from last. Okay, tete vechidiki. Baba wangu vanhu varipepeka vangwani muhombe kuna baba wangu. Then baba wangu ouya kouya vaive vacho vaiti tete vechidiki. Okay. Vanotamba. Yo. Kuvatora. Sana tete vako vanotamba yo. Vanozvifarirwa. Ndeve happiness. Vanosvika. Timu rachoni ratina kuzokwanisa kuvaunza zvedu. Panoitwa madhirama kaye. Aiwa unazotiratidza vese vakaungana. Panazoti pana vanhu vanogona kuzvifarira veduwe. Yo. Aiwa. Kana yazopera lockdown ipakuswa mafunction. Shero, hanzi mbiri yako yasvika nakumbi. Hamina matambiro hwai Shero.
kumbavhunzawo Apenda kuti taitamba zvekudii naekumbisai mami singatiuze kuti tinodhenza isu tichibata kana waitamba pamwe waitamba chipisi meni ndaiziva dhenzi kuatozvirinani asi munhu yandijairira mana from Norway chamwari chichaitika kwaiuyo amene ari kuti anoda kuedzwa uyu ndiani nyasha wacho Sandra Samson nyasha ari kuseni nyasha hanzi kwai wakatamba kusvika zvokuba doro kwepapo pakazondisiya sei ameno kutamba ndinotenderera hasi aito azive manje kuti ndaitambira ndiri kubhawa ripi manje ndizive iye munhu wacho ari mboripi ngaauya ataure zvenyaya yake doro titonzwawo kuti maitamba rakaraka here maitambei ndimuzivewo tibva tazoti tine mari igodoro takabatibva taiziva uye kupi tichitaurirane uyezve raiva remari raitambirire kubayiro rire kuti wakaba doro ravo wacha hapo wani ndamuti izvona ndabaya ndamusaisa linki mucomment section ndandiri kumuti abaye linki mucomment section kuti aite sei pati kwatafadzwa amukwanisi kungotega tafadzwa wacho here wokubirwa doro uyu auye pano ataure neni face to face. I think that's the best solution handiti omiona solution iwewo anyatsotaura nyaya yake pano iyi nyaya yemotaura ndeyei yatondipfuura indabva ndatoita confusion iyoyezve yekutamba chipisi kusvika pakubadora apedza kutamba chipisi yakabva kupi amene yototadzwa wacho madhenza kwandakaenda kwacho kunotamba saka yatozotorwa pepa ikatanga kutenderedzwa inini mabradha zangu akatanga kuudza nyaya yekuti chichikuitika nditoriziva wanacho ndozvaunga ningirikine ndozvaunga ainde padonda tafadzwa wacho ngauya atinakidze zvedu tafadzwa wacho tiseke shema tinyatsomuseka shema wacho tinyatsoona kukuseka ka nekuti hatisanyatsoziva nyaya yacho newavaiva navo vacho taura hako chamwari but shamwari yangu mwandi andiekera asi zvori ari kutsvaga mbiri uyo chiro udzokere unoba rimwe ngataure zvekuti kupi kwacho tinyatsokuchindoba naiwe ndingafambira mbiri kuti ndakaba doro kwatisingazivi here naiwewe ndoda kutonoripa manje chopi yachoniyo ngatondiudza ndichitoenda kundomubira kwacho ikoko ndikatonzi wakabairisa toda kutondoriba nhandi idorowaiko tusupa here idorowai tikupi ngataure kumunza panapa munhu iye hafa akauya saka ndikutomudopa apa pana dhaiya wanga wadya hako zvajehovha musiwedenga baba nadiamond imi vedu zvishushwa ndasiiwenyi ndasiiwa shuwa wadya here iwe shere wanga wadya here tambodya zvegera zvatombondihwisa mutumbu zvisadza zvimwe zvoko zvatatenga zvinapa usi watione imwe nzara nenyota zvese mwana nechikira kana harurwa ndotenga ne handitengi ndotenga nepandiri pachoni pacho harurwa chii ugotondiga ini ndongonzwa dzichitaurwa kasi handinyatsozivi hangu kuti dzinodyiwa sei ndongonzwa zita ndongonzwa achitaurwa pamwe dzinongowanikwa kusaidi kwavo I think 13 shema harurwa chii chingonyatsonzwa
because mhepo yakawanda kwaari. Nai Mashimarenzi arurwa chii? Arurwa. Ndonzwa nezvadzo zita. Naiwe Shero, ndikachimbunzwa. Arurwa dzacho dzinowanikwa pai? Dai ndaekera zvendaenda nevanhu ava takuratidzai vanhu vanotodzitengesa izvozvi manyika. Dzinobatwa sei? Shuwa vedu vevagondisi here zvikwadi vagotanga vaenda uko vachindisiya kuno kwanyika. Unotera netsoka. Vaita kumba vanhu. Timba nepakati paye pawaimbotimba napo. Pawaitengesa mukaka. Pezvipokwe nemukaka waisasvika nawo here koko? Havasiwo here. Havasi. Ende kumirira munhu asingauye kunobhohwa sei? Vati vambotsvagirwa mukwasha, vati ambofamba vachimboita check it out kavambotsvagirwa mukwasha, ngaatisiya apa shema imbotsvaga manyika kuti mune makamira sei. Hakuna mawindi ari nani here ikoko. Manje nelockdown vanhu havasi vari kumudzimba here manje? Vanhu vanongofamba nemota dzavo muno muMachangwana ndikurayani. People are busy traveling with their cars. Munhu anoti piyo mashure avo vachikona zvavo kuenda. Vanenge vachienda kwavari kuzvienderwa. Kana undisi kumboona kana vanhu vanoti toi muno nemunhu anenge achifamba nechimota chake. No, iye akatozondoona vanhu ndakamira parapo angoti ari kutsvakeiwe. Ndo paya pachaizopfirwa manje. Unoona manje. Uchifamba uri padivi nechitoti utori uda kutotsvaga chiko kwanditengesei. Saka pakaipa. Anyway. Hayo vana dzaivo vabva vaita muenda chose shuwa. Ipaskana ndakubva ndende zvangu mumakomenzi uko. Sarudo uyai mutaure pano. Munogoenda kunoverenga makomenzi sei? Bhati rangu radaudona. Mirei nditarire harurwa apapo. Kuti unadzo here. Dzinombobatwa seiko idzo harurwa dzacho nhaiwe? Dzobatwa paiko? Vanodzibata kusirivhera kuda uko. Zivini. Dzinobatwa nei? Asi handisi kuti uri pamusika apa unadzo here. Ndide vanhu ava. Aiwa vanhu pamwe vanadzo. Uyo dzowanzotengeswa hadzo manyika. Pamwe hadzitengesa. Vanowanzodzitengesera kwanyika uko kuzasi uko. Alright. Uyo handizoziva hangu kuti unadzo here ari papapo. Harurwa. Next time kana ukazi vari kuda harurwa. I just want to see them. Ndinongonzwa zvichitaurwa dzaharurwa handitombozi. Saka ndinongonzwa zvichitaurwa. Tumhuka here? Mina ndibvunze uyu. Tumhuka tunodyiwa here? Nhai mune harurwa? Ndiani ungaitawo harurwa apa? Kwani? Vana vadaida kuvhunzirai. Alright. Tumhuka here? Tumwe tutoko so ndichatsvaka vhidhiyo wokutora vhidhiyo. Tumbuyu. Tumbuyu guys. Zvozoita wewe. Aiwaka tumhuka tunombururuka kana chichi tumwe tikatizondotaura kuti chii. Imi sister Rudo Mandera anoita nguva yezhizha. Richangotanga I think. Mandera anoita nguva yezhizha. Mandera anoita nguva dzekunaya. Mandere neshwa. Richangotanga. Neshwa itinge ndota. Harurwa ini. Dautodzendera paGoogle ndinogoogle harurwa. Handidzizivi. Makazi ndaenda nawo ndakuradzai manyika mudzedzeka. Vane vachotengesa vachiuya muzvikina. Dzinowanikwa ndedzegreen here. Wakazikanga dzobva dzaita dzebrown.
twegirini Saka dzinoita pai muti here. Handizozivi kuti vanozitora paini. Shema, twegirini kana turi tupenyu tinoita kunge twumapete but tiri twegirini. Oh, bete? Hameno kana ndikuti ndatoita stress yekuda kuti kuziveini. Pane twandakamboona pagoogle apa tuchinzi tunodyiwa twegirini so. Pite nezvei? Pane twandakamboona twegirini tuchinzi todyiwa. Aiwe Shema uri pashayikwa ne1 uri kumachocho hausindinzwa uri kumachonyonyo. Ari kuita achidonha anononoka kuzonzwa. Imi guys, muita zvokuseka panapa ndaenda kuvingwa panapa kenyu. Nani? Hanzi? Uyo kuku. Hanzi waita sei? Handiri kutaura. Hanzi anopenga. Uwe benzi. Inga waita laki zvekutovhunzwawo nebenzi zvauri kuita. Waita laki rekubvunzwa nebenzi? Kunzi uri kuitei? Kubva pairi? Hawana kuti ndina kutoziva ini? Ridway. Iyi mazuva ratova awa. Kwairi chaza kuna kubva gwero. Kwagari. Hanhasi chero unoenda nepakati. Ndina ndawana kutendera. Hapana shopi nechisitubhu chekuti unotenga zvako kokokora yako nomabhanzi unyatsogara udya zvakagara. Totinga nemabheki ose navo. Munhu sara nechibhegi chako next time. Vandinyengedzera. Aiwa pamwe hameno chavabatawo zvavo vari kuuya. Kana kuti muda zvavo kuti amboitawo free ega manyikamo. Ndikuziva zvaitika guys. Vachikufamba kwandaitera. Uyu murume uyu uri kokoko asiri waenda nekuseruka. Inda ndisina kuona kuti une majanga nemazunhu akaisengekera. Saka achifambisa zvingamboita ndatokwatichi munhu atoda kutotaura something kanzi naye uita nezvechi. Nezvei? Indesekuti kuri kuseki iwe ndafamba. Wangokubvunza yakuseka futi. Aiwa andibvunza but anga achitouya zvekutouya zvehasha chaizvo zvekutoti pasina waigona kutondirova. Amen. Waidzosera. Ini ndini munhu wadzasiwa. Nasha wabvisa heti yako. Ndadhambiwa ini vanyika zvindotine mwari. Ndio wakuripresenta neheti yashe. Koya Mickey Mouse asi hauna kuisirwa here nyasha? Handina ini. Koya kaitepi asi yakaraswa kana kupiswa nemarara. Ainda dzose. Yakazvirasha. Wakasira nyasha. Chitora zvimadhende zvakezvo. Waitora Mickey Mouse zvako nyasha. Izvi zviri pachena izvi kuti niti munhu wamba asiyiwa manyika zvikwadi. Pamba pataipo. Hakuna munhu achiita shopping manyika zviiti izvozvo. Kurestereki nekumba. Mozopa waenda kuti pedose here. Kungobva panipatirika 2 minutes vanotosvika paend richards vangu vachida kuinda pacho ndee vatodzoka so. Ini ndokutombofunga kuti kune imwe rodheri. Savambokusiya zvekukangana kuti mauya mese here. Pamwe hamena avamisi. Vatoinda vozodzoka. Ndinonge vapfuurira. Vapfuurira. Apfuurira. Handianzi afamba apote. Ndozvaitaurwa kaizvi kunzi afamba apote. Here pana namakanika.
muti wake ukama. Ai, ndanotambana namakanika. Ko imi ndiani mhorozve anodhiko munotudza Arnold. Yes, Shema, uri sei? Ko mungopinda monyarara sei musingatitaudzi pano? Kutopinda izvezvinjiwa kuti wanga wachida kuvhiringwa nebenzi toda kurirova isingaiti raindepi? Vaindeiro raitori pamisheni tobaya. Yasunga toroda kubvita. Ndakutobvunza vamwe kumberi ikoko kuti mukuita nezvei. Ndaingoridza mhere ndoti kuri sei ikoko? Vanhu vanga vachiti havazivi harurwa vakaita sei vasingazivi harurwa? Vadonha nhai dzinotizeizve. Dzinotorwa pai nhai muchinyatsoti chera hasi kutiudza dzinotorwa pai? Harurwa chimwe Dzinotorwa ndaindokuradzai chindakakunhuwa so zvobatwa makuseni. Mumuti rudzi muharurwa. Aiwa, hakuna muti muharurwa. Kune miti ameno misasa, mitondo and so forth. Unosvika wozunza makuseri tsabatwa nechando dzopinda wonhonga woenda kumba. Kweda hakuna harurwa isi. Ini zita ndinongorinzwa but kuti nditi ndakambodziona kana kudzidya ndinganyepa. Asi zita ndoriziva. Kwemi munadzo tiratidzei katione. Kunokwandira kutorina uko totodzidawo. Kumusha kwenyu naimi. Ndobva kwabhasera Shema. Kwabhasera uko. Kwabhasera side kwiko andonobva kuvunjere. Kuvunjere kwekwakumberi kwazinanda mukuziva. Ndokuziva. Ndodivire diroro zvokutoti papa tichidaika chitinof chepazinata pepa pakiriniki titikatitarisa kudaio so isi tozodzika kudai kuzvidhorofia uko. Isi tikangobva pazinata paya toenda nokumasema toramba tichingomira nemapurazi mukati meya toenda kwabhasera. Kumasema ndokusvondo kwedu manje. Kwenzi kuchechi mani. Asi ndokusvondo kunoendwa nevanhu kugukira masema mapurazi asi ndokwedu. Kwanasigaoke mukuziva here? Kupi? Kwanasigaoke kwanasikala mukuziva? Kwasikala ndongokunzwa yanguzive zvangu pa ndongokunzwa. Diviriro zvekuna girini kwana kumasema ikoko kwanasikala ikoko ndokwesaidi kwedu ikoko. Ko kune allied mission nokuziva? Hakuni kutori kure uko. Asinokuziva here kune allied mission? Ndakangokuona chitawa light. Ndokundani kwedu ikoko. Samuriwe pedo zvenhai. Ndakatokuona hangu mwana aite vabereki zvakanaka. Ndakakuona hangu uchifara nevabereki vako ndikati ivo vagonera vachirya keki zvainakidza chose. Takazosvika rapwanyikazve wati kuti pataifamba kuti vatotibatai zvakanaka raibata sezai. Ende vana vatete vako vakati changamu ndakavaona. Takafara takanakirwa zvekuita dikura nhema. Ndakazongokwanewa la hangu nyama yembudzi pabikiro rino rose. Matanzanzi anga akandidhokoza kana kuziva kuti nyama iyoyo yakafamba sei. Zvokutoti ndichatoidzokera hangu vanhu vese vairya ndisingaryi. Nda kuvabvunza kuti maida kuzama kuti tiite sei. Ndakangokwanisa kungodla maekira ega uya une wakaona maura aya neguru riya ndo zvandakangokwanisa kungorya chete. Nekutamba wakadzana haiwa. Ivo vatete vanonzi vatete mayani zviya vekutamba maningi ava. Vatete mezirasira. Vechidiki.
Vana vatete vanotamba zvavo ivavo mai. Apa manga mapractice herewo madhensi acho aya, manga mapractice aya makatongotangira ipapo ndekuenda kumberi. Ungotangira ipapo chamwari uchitoinda. Kutange manga maingotamba zvakafanana kunge manga mapractice. Ako kuzoti ndokungatika practice. Kokuzoti musi wandinonzi amungati. Unoita sondorose muchato vanhu vachitamba. Vachingotamba uchikontinya. Asi hamumbofi makamuziva murume wacho. Isatombodi kumuona. Itongoda kuziva iwewe pano usambofa wauya naye pano. Pamuchato wangu ndikuzoona mapikicha angu ini iye ndiye ndakavhara ndakaisa zvikori. Muvige. Makazeni tomaziva isu. Mavhidhiyo manje. Unenge wakaisa zvidhori paFacebook. Inhemere bhudhi anoti munhu ngaavhagwe ka. Munhu ngaavharwe. Toda kuona mukwasha. Ngaavharwe. Munhu ngaavharwe. Makazenzi tomaziva isu. Ngonyasha adairiwa naangonyarara inda. Nyasha akamiuta mhino zvaari kuita kuseriko. Ndikatoningirikina ndikazotaura inini manje. Mukataura Shera akataura. Pano paita skata. Saka nenchikupai mukana. Iti taura unobvepi iwe Nyasha? Inere ini ndabva kunyanyadzi munokuziya. Panyanyadzi apa bheshinafu apo. Handi munoziya pani pakanzi Gudyanga, so tada kusvika pari pakati penyanyadzi nebheshinafu. Ndopaziya. Tisana Gudyanga acho. Tisana Gudyanga acho. Nyasha. Vana Chibaya unovaziva? Ndongozwa nezvavo asi handinyatsavaziya. Kuchikoro waenda kupi? Kuchikoro hangu handina kufunda ikweyo. Chikoro ndakafunda kwaishanda abereki. Ndaifunga kuti wakafunde pagoko. Pagoko handaenda, pagoko kwakafunda makazinzi angu ndokwaaikwaka asi takambopasvika. Pagoko ndokwataibikira maumbwe zvoko. Kwakurundo yambuka sai, ndokunobva mai angu. Kwakurundo yambuka sai pamhiri pasai paya. Tikangobva pasai paya tadodai kwakutosvika pagoko. All right. Koza namai angu anogara pamhiri pemaika paya. Handinoziva kuti muri kumashopu paya. Mukangoenda pasai pemaika paya. Dzimba dziri pekutanga tichingotesa pamaika wakatesa nadzo dai ndopaanogara. Dzimba dziri pekutanga pamaika. Tipa mashopu handiri pabheshinafu paya. Kumhiri kwemaika zvoku mukatesa ndingatotesa sepeko. Munoziya nani pabheshinafu paya? Ekwachaichai munoziya. Pane shopu yakanzi Chiso Bottle Store iri kusaidi unoziya? Kwachiso ndokwaimira nababa angu zvokwabva aenda kotengera naate zvara makokora. Ndokwaimira uko. Ipapo pachiso ipo paya. Ndo mukoma wamai vangu inini. Ndiye ane mwana ane shopu yakanzi Chiso Bottle Store. Zvino yakazovharwa zvayo but ndo ai ane shopu iyoyo. Ndo paitongwira nababa wako muchishopu mumwe. Vachigochinyama pakagadzibwa akaiswa kaine bhogani rile pamusoro. Ndokaziya painetsa zvepaya. Pachiso hapainetsesa. Unopaziva shuwa. Pachiso ndokuziya ndokanyi kwangu ndokanyi kwamai angu. Asi nini hangu ndobva panyanyadzi chapu ndopandobva. Nasekuru angu anobva kwaGuryanga. Pakanaka. Tisana mambo Guryanga acho. Vana Gudyanga ndivana mambo here.
Ana kurya ngandana mambo zvemi. Asi munongofunga kuti sister renhando kai. Kwete kuti vana mukwaya ndo ana mambo. Ana kurya. Mukwaya. Kurya ngandiye mambo. Akwe inongorira ichiti pangu ungangorira chira pavamwe. Kwani ndiri nemuridzi wayo. Wala kuti kwani ndiri nemuridzi wayo. Takutotaura dzekai. Takutoreketa dzekanyi omatonyarara. Ndatonzwa ndikuteererazve dzaita ndatega vanhu vambobhuya ini kwao ndekwachota uri kwachota ndekwachota pamahosekwa ndobva kwachota kumahosekwa kumberi isusu tiri kunoku kudhuze nekunonzi ku10 miles kana muchibva mumarondera mukapinda nedust road yekuenda kumahosekwa usingaende nekuwadlaf ndokwedu ikoko. Alright, ndapaonapo. Mapaona ya ndokwedu ikoko. Ndachonza saka naiwe nyasha. Saka kubechinafu hospital yenyu ndo pabechinafu. Ya pa hospital ndo pane bechinafu pa hospital pepe pa bechinafu pepe ndo pachipatara pedu ndo pa hospital. Panoshanda mai wangu ipapo. Panonzani? Sister Nyambisi. Sister Nyambisi. Okay. Nchabvunza. Nchaenda kuseri ndo. Alright. Ndakutoendako kubechinafu ndakutombonopaona veduwe. Nongoita pekuonera pa 20 cents yakudhara. Kudhara pakanyorwa kunzi pachipatara papo. Handisati. That's my wish. Pandakaenda kumusha last time ndakashaya time. Pachipatara paya nebhani ranga rakanyorwa ka. Nguva yatakakura isu. Ranga rakanzi zvibate shasha kune AIDS. Ndori vakagona wani. Wonyasa kuti adotombokuendawo kubechinafu zveshuwa ndatombokuendawo. Ndimbonokuona kwangoenda kukoshero. Network yangu yangodona. Sori hako. Mana inda Vanotaura dzekubechinafu. Takumbotaura dzekumusha nyasha kuti anobva kubechinafu. Angashara kwava kubechinafu. Kunyanya kwawo dzinde kupi? Ndiko kwawo dzinzvimbo here kana kuti chii? Cause pane rwizi runonzi odzeka. Kune rwizi neplace ibefore tingobva kwamutaro gondo tichibva marisape ka tobva marisape tinoti nyazura ndoti paodzi tada topinda mamutaro asi nzwa ugona kwamutare ndokuziva ndakatombokugara zvekuti kudanga mvura kuarea 3 kasi ndaukanganwa kuti paodzi ndepapi zvangoya mumusoro nai shero ndane zhara. Alright. Iri bokwana dhaina nhasi. Nanhasi havasati vaekera. Vadzoka. Ukati vachauya ivavo. Ati chiko, ati ndakukata yakati ati chi. Amiuta chete. Anzi ndakubvadzara ndimbono. Angomiuta chete. Wati bhabhaisa andari zvinoitika gara panapa zvakaoma vedewe pane chinyatsoti ndanyatsogarisikawo chigayo chotanga kutinhira ani pepe nanchiti zunhu rinoita nezei I think munoitwa zvokugaisa nonga mune chigayo iyo uchiti vana dhayi vachadzoka ndinotofunga kuti ndaziva kwavainda vanenge vaenda kunonzi kwadungu ihafuwe yekuinda kumba iyoyo kwavainda ndiko chete hakuna kumwe kunhu kwavainda asi hakuna kwokuenda nako vanodzoka neipapo tichazongodarika futi napo ipapo kune munhu wangu achimanyira ndofunga kunoona
Alright, kubva dhai ari kunyatsonakidzwa. Anoita mazenze mudenga. Ini zhara ndoichazokuwa. Dhai ari kunyatsonakidzwa zvake, rega anakidzwa. Kwana muku havana kuuya here? Vana muku vakasara kwarara. Vese pane program yakandihamba kana kunzwa kuti waita nezveini. Wati ano? Ndati uku kumayambara waita nezveiko pai? Machi? Kumayambara. Aiwa mayambara patanga ari kudema. Hakusi kudema here. Hakusi kumayambara, kudema kuya. Kumayambara ndekupiko? Kwana Maidovi. Kuranzi kumayambara here kuya? Hakusi kumayambara kuya, kudema. Kudema. Chewe mayambara ndo ari kusaidhi kuseri kwamakoni zvai. Kune polisi ukoko. Ndo kumayambara zvo. Ndekupi kumayambara? Kuseri kwachikwana. Kuseri kwachikwana. Indaifunga kuti ndipo watu kumayambara. Kudema kuya. Aifunga kuti kwana Vhale kudema kumayambara. Saka ari kuti wati mubvunzo wako? Ndati iprogram ipi yawaita pa yakandijamba ndakangozoona angu amashoti anamboiteera yese ndisina nguwa. Wavunza kuti ndaiita sei ikoko? Iprogram ipi wari kuita paya tinzwewo zvavari kuita nezvazvo. Andambonzo kuinzwenyi. Jamwari nemavhidhiyo takaita paya akawanda kudero. Ndakaita pekutanga pacho interview yekutanga nepamwe pacho pana ndakudzokera. I think yenge ingoriri like kungota hand over zvinhu zvaangapiwa. That's pretty much it. Not kuti ndingatoti program yandiri kutomuitira kutodaro zvekudero. Yaiva hand over yatakapedzisira kuita yevanhu vakanga vachimupa cement. All right. It was like a handover that but I think that's what I can say for the meantime. Then obviously vamwe vanhu vakanga vaita pledge. Some of these things like zvimwe zvakazoitwa ma-pledges I couldn't actually post them because I think ndezvekumberi saka for the meantime takangomirirawo kunzwa from muridzi wezvinhu kuti what's the next step sezvo zvinhu zviri zvinhu zvake iye waona manje we cannot do zvemberi tisati taziva kuti muridzi ataita sei. Ndokunzwa. Saka for the meantime takangomirira kunzwa from muridzi ada kuti tizodii next time nevanhu vazhinji vachoni vanofanira kunge vachizenge vachiita action. Saka that's what I can say for the meantime. I cannot say I didn't know. All right. Ndapanzwa. Yes. Saka I think ndofunga ndaanza zvanzwisika. Wongo waanza chaiko. Kana zvanzwisika it's fine. Kana mune mumwe mubvunzo munokwanisa kubvunza ndopindura. Aiwa ndichisena meno uyo omi zvikadana waindatorogwa. Aiwa ndakana mubvunzo. Vakutoti woini nanzi kana ndine mubvunzo ndibvunze ndopanda kuti aiwa ina ndagara handite mubvunzo zvangu. Aiwa aisatite mubvunzo. Ndozviripo saka angova handover. I think that's pretty much what I can say. Zvimwe handingazivi hanguwo and I cannot say kuti she's someone I'm actually working for kuti ndinge ndichiti iprogram ma-handover ndaiita nekungoti updates ezvimwe zvinhuwo pamwe zvaipuhwawo nezvaiitirwa ndo zvataingoposta. Okay. Kwapa makaita sei apa naimi?
Pakanzi tia ba. Maizvi signature. Ndakakuwara ndiri mwana mudoko ndichifudza mombe shamwari. Makati? Ndakakuwara ndiri mwana mudoko ndichifudza mombe. Hello guys. Eti magaya singa. Usiri sei magaya singa. Muri sei. Tiribo, Shema. Koiwe ndio ndakazodarika nepachikoro pako zvemusiwo ndikatwa kuti pachikoro pamagaya nekugoma kwenyuko rini gogo ndogara ndiri muno muduma ini. Uri kupi right now? Ndotori muduma paGMB apo. Au paGMB apo? Ipaegera panonzi pachikwapa paImperial apo. PaImperial Foods inzvimbo yangu yose ikayo. Ndikakusuka ndikati negomo renyu riya wati kuvakwa kwaraitwa here gomo renyu riya ravakwa rapaswa. Chakamboenda uriona gomo racho rese shuwa kuri sei kumba kwedu. Kufunga ndikati magaya shinga creation nona tete vangu gomo ravo iro vachikwira vachidai kwamashaviki uko. Awo vana okay kwamtendi uko. Kati hai ano ndange taona kusangana nemi palive so tatina network kubva neTuesday. Sorry ndinona ndisingakudi pamalive ini ndatoyawo nhasi ino izvozvi ndatozokonfirma kuti shuwa ndasiyiwa manyika nababa Sharon. Rega ndikupe kokuenda uko kunonorara kana wasara. Ndisiya pane mota yawo iri kugadzigwa pasi kaivo veindani yangu. Ndiani makanika wacho? Anonzani? Uyu opereka vamuzive here imi? Vatombotaura neimi vatani kusarawo gwekwerere something. Vazhinji vanondiziva vamwe handivazive but ndogona muziva munhu wacho. Ndiani makanika iye? Kubva kwedu uyu mirendinde paari kumwe munogona kuzivana. Sterek. No, omi zviri sei. Ndiri vhondongo warova kokurova chiko veduwe musarove. Atina network kunoka musona zviri kuitika. Kuri kurova munhu semunhu, kuri kufurwa munhu, kune hondo chaichai. Imi, nanhasi here kuzopera rini? Zvinopera rini saka? Iwe magaya sikataura singori kumba hapana munhu arushanda. Hello. Bona makanika wauya. Muri sei? Muri right here. Ndiri right, ndi munonzani mimi ndishinga magaya, imi ndimani? Ndetwa wisdom gwegwerere. Mobva kupi mimi mamvi manyika imi. Kutozivani. Uyu kauyu unogara hakuna zvive kuti gwegwerere manyika. Havase manyika ava. Ndosaka ndadaro murejesta rangu hamo munhu wekuti gwekwerera hamuna murejesta rangu. Harimo hamuna munhu wakagwekerera robva manyika plus asingandizivi hakuna. Hamuzivi. Angari Miss Bikita. Muti ex Miss Bikita. Zvichizoita mirume yangu yanzwa nezvirenda womandati papata izvozvo. Murirwa saka Imperial. Ipikirwe sadza ivo pano. Hapana ufera. Nevadzangu. Shema. Enda opposite road. Opposite road. Ona ndatumwa nemwana wenyanzi wendipe sadza pamairungani. Ndinokurasa opposite road kuenda kuImperial uko. Pakadzi pane imba yakanaka so GMB pamairungani chingosvikapo ndoti kwaine mwana wenyu shinga ndipe chikafu izvezvi so vanokupa kana pakanzi mutema kana tsvaga pakanzi mutema moti hanzi ndipe sadza izvezvi nashinga vanotokuburira zvesho ende pamairungani izvezvi so unoti kwaine mwana wenyu ndipe sadza izvezvi opposite paGMB.
Opposite JB pane mupambo chamwari nepandiri pano apa ndabvisa shangu Akadvisa. It's just 50 meters away. It's just 50 meters away. Akusimbori kure uko. Kana vari madungu pachazobata chikukutu ndirini ikoko ngavachena unodya sadza. Ndakagona naye kuti ndokunozi kugonekwa next time uramba kuzvirisara. Uritsvagiro harurwawo. Wanonokwahasedza neharurwa ikoko. Vakakundwa nevanhu pakare vedu vevanhu vanoda harurwa asingamboiti. Ndonguva yacho kaina handiti yeah. That's the time handiti. Zvakavamo izvozvi. Atigatitazoya mezi chadya. Harurwa ini hadzina kana kubvira dzanakira zvikanaka handina kumbodziwa kunaka kwadzo ini. Itakudzida because tiri kure nadzo. Imidzaidi. Ndakutodzida so ndinodzishuva stereki. Then nantoriko nditodzidya every day. Maimbodzidla here muri kuno? Stereki. Hadzibvi kuekerera uku kusilivhera. Dzobva kusilivhera. Anoda kutaura wanyanya kunyararisa. Kusilivhera harurwawo. Ndati naye ndiwonenge une juice wega uripi newe usiri kungotsva vanhu. Ane juice ndiani? Inini? Sero. Magaya here. Anoti. Ndati omi asiri utono rwakanwanyararisa kuti zi. Ndikumboteererazve Magaya achitaura vanhu vemurejista rake. Murejista ndinoziva vari murejista rangu kuti ndini ngari mubhikita uya asi ndotoriziva rese rejista rangu. Saka ndonotaiwa vanhu vakachiri kuvaziva nevanyowani. Akatsvaga uya asi omanyika asi omubhikita ndonyadzozviziva. Ndoda kutouyawo ndipeiwo ndoda kuuyawo kurejista renyu ndipeiwo pekugara. Kana rangu sta arimo omi arimo. Ndiri kuda kutouyazve. Omutsvaga nzvimbo. Anoti bye. Ndafara kuti ndivo bye. Wakuenda chero. Aiwa ndakanda. Sasa uyo munhu wasvika Anoti ndiari kuenda alright. Ini ndoda kuuya kurejista kwenyu kune kunonakidza kune makomo zvimiti zvimasango. Kwedu kune zvese izvi. Ndikutozviona. Kune zvese uko. Ndoda kutouyawo. Urikuda kuuya zvarini? Ndoda kuzoya kana imi vanonyatsonyora mazita mako. Maybe muna August ikoko kuteta ako. Ndopandinozouyawo ndozonyorwa nekuti ndekuzondinyorwe nemwe munhu asirimi. Rogona unyorwa rikodzimiwa futi. Exactly. Rogona unyorwa rikodzimwa. At least ndikauya mako aiwa zvinoita zvakanaka. No, very right Omi. Shema mi happy kubata inaswa life. Chero akutofunga dhai so. Dhaini. Ana kudya here dhai. Vanhu vatisiya hau at least vaifana kucommunicata kuti tichambokusiyawo manyika. Tisi tichamboenda kumba tozodzoka tokutora. Vakagarira mota vanongoziva kuti yavo ikapera iwo ndouchateera neyavo zvapera izvo. Izvozvi ndakutodenda ndine apo pano. Hauna nemwako mota saka zviri right izvo. Iye akagarira iri kugadzirwa. Unongenda panatete apa, unongenda panatete panyarushira. Pamai Alice. Unogurira nekuHeroes Acre. Uchazvigona here sero zvekufamba malong distance? Nogurira nekuHeroes Acre padhuze apo. Hai kana. Ndatoona zvandaitwa tenoti papa ndoda kunyatsa kutovaudzai baba kuti maita zirife. Shuwa mungangondisiya here.
kana kumbondipa kana nedrink zvayo ndikuti at least ndizinyepere. Nhasi waororwa. Apana ndidrink no. Ndinacho chigubhu chemvura ichi. Ndicho chandinacho izvozvi. At least mvura unayo. Izvozvi ndikuti chiva. Makanika ngavakutengere drink avo ndovanonoka wapedza mota. Udza makanika gwekwerera kupe drink. Ndikutoda sadza kane. Gwekwerera anonoka wapedza mota ngaakutengere lunch baba. Iko mune manyika mune mavhagwa umu. Handi kwaane lockdown. Mashopu hanzi akuvhara na3. Kokapinda muduma chaiko chaiko. Enda kumashopu sekuduma ka. Ndogozodii regai unozaza ndotofunga ipo pano. Padhuze apo chero. Hangu ichi fiu ichi mushemari yeni ndotomboti uripi naye wefiu. Yapano titombotaura dunyaya. Chiripi fiu anoyaka pokuvaraidza. Fonyera ipapa apapo kuti ndizotiripi. Asi ndo maanogara here imomo. Pana ndisi kuziva chiripi manje kuti chirimo here kuti hachimo nhasi. Pamwe ane vanenge ari pangaindepo. Saturday obviously chiripo. Bula zvakavhara kaichi chakavhara ndechepamusana ichi. Shuwa kuziya mucelebrity manyika. Laka usikumawindi uko. Laka usikumawindi uko. Wewana wenguru wari mawindi. Vanga vachida kuti unyatsoona zvemafans ako. Vanga kuone mafans ako. Vanoona musare maenda nemawindi. Sosa nguva yanyanya kurebesa. Pane mafesi akangozara apa. Dudes aripo. Vari kuita tivaone mafesi acho. Vangozara. Weather yakanaka chero. Vese iyoyo apota kana mudzimai wani. Saka vanotangira chikafu kudumwa. Vangotiwo kudai ungazowana someone ipapo. Sezvo nguva yarebesa. Ndosiiwa kunzi ndosiiwa umbotaurwa newe. Vakati ngofamba newe pese here. Vadzoka. Vadzoka. Asi mamaita kwadunguke. Kune kiu. Hanzi mamune kiu. Chero vasu. Chero vawa. Nyashanga live mambonitandadza vedu we. Kutandadza zvinoita. Mutanzi makati kuna muzara. Aripi baba? Vari papa. Ngavaitwa mhorese. Oda kuvamhorosa. Mira ndive kumhoroso. Mwana wawe kure. Iti. Yes, Nyasha. Yes, can Magai, how are you? Ndiri bon, ndiri sai. Ndiri right, perfect. No, we don't know. Time. Makadiko. Makadiko, rakadiko basa renyu nemhuri koko. Tiri kuchengetwa nenyasha baba. Taura henyu kana Yesu unotenda zvikuru mari kutiitira zvinofamba nekuda kwesapoti yenyu. Totenda masiya vari semadungu mama mabva izvezvi. Madungu muri nane nyaya yeCovid yedu yatinetsa kani. Pamwe zvichaita kwese. Tongonamata unanyaleka kuti dai zvatifambira. Aiwa tinotenda. Maita basa. Zvakanaka ibaba. Dai. Aripi dai? Ari pana. Yes, dai. Aripite. Dai walata mmeo manyika here. Yes dai. Ndiri boa vereni.
Tiri right. Isusu ko arwadzi ripi? Arwadzotengeswa manyika. Unotsvaga anonzi maitoko kuti hanzi namagaya shinga ndipe harurwa. Aranzani? Maitoko. Vanhu vakawanda zvemanyika umu vasiri vakazi vanotengesa. Maitoko iwani chete yakafana kuti shema munhu yecelebrity kubvira kudhara anongonzi maitoko. Aiwa zvakatosvika vanhu vakawanda zvakatosvika chiti ukamoni maitoko parengi chete ukangosvika uchindora maitoko rovawana havashaiwe. Hanzovira chiti maitoko havashaiwi nyika yese vandozikamwa iyo havashaiwe. kuri kunakidza here kubhikita kwanyika newe unongotenga yakoseka kwenyi handichakuudzai munhu unozvitaka oga vamwe vatengeiko tawanyimwa atengerwa dringi ndinanguwa nyama yako zoipedzeriya munogaro hamuchina chinhu here magaya api sapoto hamuna ingori sadza roga guys hamuna nyama hamuna guys nyasha chiwa baba isheru nyasha chienda live tambotamba bye guys waita hako wanga warova zveshuwa bye guys chindidonedza nyasha right bye. Okay, guys, thank you so much. Bye Nyasha. Thank you so much. Thank you so much. Bye. Wapisa photo. no, ndaisafisha muoven sana ndakangana no isi right. Alright. Mazapamba tingera zvokudya chete tiri pamba kusvika maybe next week. Nanhasi noizi yenyu ichiriko here pedzeranai mhani. Saka musunda mabasa kai. Mangwana inenge tori wesi kudarika yanga iriko here. Saka musikuenda kubasa kai. Hakuna munhu andabva neTuesday asina kubasa, fiyo hakuna, network yatobuda izvezvi, so inogona kuenda idzoka futi mangwana this time. Kana mangwana atongoboyo, mangwana tongonongesora tisina network the whole day. Saka pakaipa. Then Monday hakuna unorara. Enda Nyasha, enda hako live. Iende. Enda tokonoramba. Nyasha. Iende hako tokonoramba tichitaura panapa waenda. Iende tokonoramba tichitaura waenda.